vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please help me. Ndinokumbirawo please ndibatsireiwo kana muine manumbers umwe munhu wamunoziva ndibatsirei. Ndakaitawo mistake, yes I know. Ipapo mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa apo pandainge ndichiri ne24 years ndakabva ndachizorombeserwawo neumwewo mudhara ainge ari wekuMozambique. Ndakasvikira kuVenda, then ndokubva ndachizobatana neumwe mukomana uyo akandiudza kuti mukoma wake vainge vachidhiraivha tractor pane rimwe prazi ririko kuGiyani uko riri prazi remalemoni uye zvekare pachiitwa zvemaorange. Saka takabva tachizobva kuVenda ndokubva tachizoendako kuGiyani kuya uko kwandakanogara almost for a year and a half ndiripo paprazi ipapo. Then ndakazotanga kuwirirana neumwe mudhara uyu ainge ari wekuMozambique. Chakaita kuti ndige ndichizowirirana naye ndakazotamba zvisiri izvo ndikatanga kufambidzana neumwe mukadzi uyu ndaisaziva kutoti ainge aine chirwere chepabonde. Mushure mekunge tarara tose ndokubva achizondipa chirwere chepabonde. Ndakatya kuenda kuchipatara because ndainge ndisitomborina kana passport. Saka mapurisa zvaaiita vaingopaka zvivheni zvavo padhuze nepagedhi repapurazi vachingopatrola. Saka maitongogara mupurazi nguva dzose. Murungu ndiye aitoenda over atonokutengerai chikafu musingabudipo pagedhi repapurazi. Saka ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichienda kuchipatara. Yakandisakadza kudzamara ndazotanga kutaura naye mudhara iye ndikamuudza kuti ndainge ndiine chirwere chepabonde. Akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichinotora midzi yemupopo ndikatora midzi yemulemon. Akabva achizozanganisa nemudzi wekamwe karuva kanonzi nhundurwa ndokubva achizogadzira riri guchu akandipa akanditi unoriradzika riri panze rinofanira kuti ringe richizopupuma furo sezviya zvinoita koko kana ukaikuchukudza inozoita furo. Mangwana acho makuseni ndakaita saizvozvo ndikaona kuti zvechokwadi mudhara uya ainge achiziva zvaainge achiita. Ndakanwa 2 liters chose chiya ndikaswera ndichingorasa mvura akati ndokutobuda kunenge kuchitoita tsvina yacho. Ndaiti kana ndikaenda kudondo ndichida kunozvibatsira ndaita sekunge ndinenge ndavhurirwa tape uko kumashure uko ndichichaya zviya zvekuchaya ndokubva ndachizopora. Saka takazototanga kutowiriranawo kubva ipapo. Ndainge ndomubvunzawo mibvunzo yakasiyana siyana kudzamara achizondiudza kuti iye kana mishonga yeLucky aigona kuigadzira. Mishonga yeLucky ndikabva ndati mudhara ndigadzirirewo mushonga weLucky because ini handidi kuti ndirambe ndichingoshanda mumaprazi. Saka pane pamwe pandakazoenda kumusha apa ainge akandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizobira amai vangu zvipfeko zvemukati. Ndakakwanisa kuba chimwe chete, ainge akati zviri 3 but ndikangoba chimwe chete ndikadzoka nacho. Akabva achizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunochicherera musango ndokubva ndaita saizvozvo but hapana kana change yandakamboona. Ndakazobvako kuGiyani ndokubva ndachizouya kuno kuJoburg mushure mekunge ndatanga kufambidzanawo neumwe mukadzi. Tikabva tatanga kutogara tose tichiko kuGiyani. Akabva achizoti sisi vake vainge vamutsvakira basa. Tikabva tachizouya tose kuno kuJoburg. Nanhasi uno mukoma Nashi ndichiri kufambidzana naye mukadzi wacho iyeye but ndezvema on and off. Chandiunza pano inyaya yekuti ndinogara ndichirota amai vangu. Ndinovarota ndiinavo tiri kumakuva apo vanenge vachiti kwandiri mwanangu ndidzosere chindidzosera kapanyika mwanangu. Saka handizivi kuti zvinoreva kuti kudii apo pavanenge vachiti mwanangu ndidzosere panyika. Ndinovadzosera sei panyika nekuda kwekuti vakafa ende pavakafa handina kana kumboita fungidziro yekuti ndini ndakavaurayisa uye zvekare vanoti ndivo vakabata upenyu hwangu kuti pane zvose izvo zvandinenge ndaronga ndisambofa ndakabudirira. When you post my story please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi zvinoreveiko kuti ndinorota amai pandinovarota vanenge vachinditi mwanangu ndidzosere kani panyika ndinge ndichikwanisa kusunungura upenyu hwako, enda unoudza vanasekuru vako zvawakaita. Hei pakaipa ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininowo ndakaroorwawo nemurume wangu apa tainge takasangana zvedu paWhatsApp. Ndakamunyepera ndichifungidzira kuti relationship yacho hakuna kwayainge ichazosvika. Ndikamuti dia kuti ndike ndichiuya kukujona handikwanise, akanditi wai, ndikabva ndamuti ndainge ndisina kumbogara ndakasangana nemunhurume pabonde. Then ndakazoti ndatumidzirwa mari ndaona kuti ainge atova neumwe musikana waainge ava kudanana naye because akanditumidzira mari mushure mekunge ndamunyepera kuti ndainge ndisikanzwi zvakanaka. Then ndokunditumidzira mari iyoyo handina kana kumboenda kuchipatara. Ndikabva ndapa amai vangu vakabva vatohodha nayo mari iyoyo. Akanditumidzira zvekare imwe mari yaakanditi chiuya kuno kuSouth Africa ndikaidya. Apo paakazoti ndikuda kuti unge uchizouya ndikatanga kumuudza mastories akati it is fine. Ainge ava kusandipa maresponses, aikwanisa kungondipindura maybe ka1 after kana 3 to 4 days. Ndikatoona kutoti munhu ainge ava nemunhu wake zvechokwadi. Pandakazouya kuno kundichibata foni yake ndikabva ndaona kuti ainge atova neumwe munhu waainge ava kufambidzana naye. Saka ndainge ndatogara ndiine nhema dzangu dzandainge ndakamuudza. Ndakabva ndachizoti kwaari, you know what, pandainge ndiri murodhi ndakabatwa chibharo since wakaramba kunditoresa passport. Saka akati anondida zvakadaro. So I want to know kubva kumhuri yeZimbabwe kuti iye achizongoti anondida zvakadaro, does it mean kuti akagamuchira here situation kana kuti vanhurume ndo zvavari, munhu anokwanisa kungokuda but achitoziva kutoti uri kumunyepera. Please ndibatsireiwo because ndainge ndakamuudza kuti ndichiri musikana ende ndo zvakatoita kuti ange achinditumidzira mari yakawanda too many times achifungidzira kuti azviwanira munhu wake, but ndaitomunyepera. Panguva yacho iyoyo ndaitovawo nemunhu wangu wandainge ndichitofambidzana naye. Relationship yacho ndaifungidzira kuti zvimwe kuda zvinhu zvainge zvichazoita bo, but munhu wacho aitonditambisirawo nguva yangu. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvimwe kuda munhu anenge achizviziva but anenge akangozviudzawo kuti maybe anenge achikudai nemwoyo wake wose. Ameno kuti munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe? Ngativabatsirei mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, mazita haatauriki kani mazita tisataura mazita. Ndakadanana nevamwe prophet ava vatori nemukurumbira ende vatori nemari dzavo. So prophet ava vakandipfimba. Ndakaenda kuchechi kwavo ndiine friend yangu. Kwainge kuine midnight prayers aifanira kuti ange achizoitwa but taisazosvika midnight tichiriko kuchechi kwavo. Taikwanisa kungoenda kuma7 tabva kubasa. Mazuva acho iwawo no, handisi kuda kukuudzai kuti ndainge ndichishanda kupi mazuva acho iwawo because vamwe vanhu vanokwanisa kuzobatanidza nyaya kiki. Alright, ndichangoti ndainge ndichishanda muHarare mutown. So dzimwe nguva taibva tatongoenda kumba kwefriend yangu tobva tatongogeza tobva tadarikira toenda kuchechi kwavo. Handizivi kuti vakandiona sei but pose apo patainge tonakirwa nerudo vakatongonditi ndakatongokufila even the day rawakatanga kusvika pachechi pangu apa. Kana vachiti pachechi pangu mukoma, it's like a business to him. He manages his church like a business. Vakati ndakatokufila baby in my spirit and I knew kuti you were the one. Mukoma ndakabva ndanakirwa naprofeti paya. Handini uyo ndava kutovaudza kuti ndainge ndava kutoda pasina kana kushandisirana dziviriro. Vakandibvunza kuti uri pamafamily planning here? Ndikati yes, ndichivanyepera. Ndaitozviona ndatova nemwana navo apa vari handsome sei. Koiro bonde racho vanoita sekunge vakaita rekuendera kuyunivhesiti zvekuti unenge uchirwadziswa unotombosvika pakuzvikanganwa nekuti
vanokwanisa kana kungokutuka so vachingokutukira mahara, asi kana wava navo zvose izvozvo unozvikanganwa. Ndini uyo nhumbu yabata paya, vakanditi usaudza even your friend. Saka ndainge ndichitomborina kuzvitaimira kuti ndo zvavanoita kana vakangomitisa wavanenge vamitisa, vanenge vasingadi kuti ange achizoudza vanhu kuti anenge aine pamuviri. Murudo mukoma ndikabva ndanzi ndinge ndichitora passport ndokubva tachizotomboenda kuSouth Africa tiri tose. Ndakati I am very lucky. Apa taiti takarara muhotel ndichipuruzirwa dumbu ndichikiswa everywhere, vachinditi saka mwana wedu tichazomuti aniko, ndichitovaudza mazita awo andainge ndakanyora pasi kuti I want to give our child this name. Ndakanyengererwa mukoma, kuzosvika vachizonditi zvinhu zvainge zviri very tight, saka vainge vachida kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyoyo. Ndakarwadziwa, but nekuda kwekuti munhu uya wekuti kana achitaura newe ane imwe sweet tongue inoita sekunge ameno so like akagadzirwa zvekuti kana akataura newe nyangwe zvaunenge usingadi kuita unogumisidzira wazviita. Chinzwai reason yacho, akanditi baby, pari zvinhu zvangu hazvisi kunyatsokufamba zvakanaka. I think nhumbu iyi ndo iri kundipa munyama mhani. Vanhu havachanyatsokundipa mari kuchechi sezvavainge vachimboita before. Ma-offerings they are no longer coming, kana ma-seed offering. Saka nhumbu iyi kai tikaita zvekutamba nayo inokwanisa kuzotionesa nhamo. Ndikati saka muroda kuti tinge tichiita sei? Vakanditi otoita abortion, then kana waita abortion ndichagara ndagadzirira mari, because ipapo ndaitonzi ndoda kutengerwa imba. Vakanditi ndava kukutengera imba then wobva wachizoita pamuviri. Oh my god, apa ndichiudzwa zvose izvozvo mukoma, munhu anenge akaita kukuhaga muri pakati pebonde, pfungwa dzako dzinosvika pakusashanda uchifungidzira kuti uri kuudzwa zvechokwadi. Apa unenge uchinyeperwa. You are just one amongst the many ladies that he was sleeping with. Ndakabva ndachizobvuma, but I think kuti zvainge zvine satanism mukati, because ndakatopiwa mapiritsi nevamwe private doctor. Vakangonditi enda pashop namba yakati, ndokubva ndatopiwa mapiritsi. From there on vakazonditi ndaifanira kuti ndige ndichizoya kuchechi. Ndakaenda kuchechi kwavo, it was somewhere around past 2 a.m. ndokubva ndachizosangana navo. Vakanditi wanwa here mapiritsi? I had drank these pills about an hour before that. Ndokubva ndatotanga kutobleeda. Ndakaitira abortion pamapremises epachechi. Vainge vachindipukuta ukoko kuchibuda ropa, vakazondigezesa muofisi mavo, vakapedza kudaro vakarara neni. Apa zvairwadza sei! Vakarara neni vachichema vachiita sekunge vari kurwadziwa nemiscarriage yainge yaitika, but fast forward I now know kuti he was just lying to me. Vainge vasingamborwadziwi zvachose. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, it's obvious vanzvadzi makatongoshandisiwa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So stepmother vedu ndivo vakasiwa vari guardian. Saka stepmother vangu ava vakazotanga kurwara nedementia. Apa kumashure kwose uku vainge vachimbotishungurudza. Mukoma, izvi ndo zvandakazoita. Ndakazotaurawo nerimwe lawyer ndokubva tachizochinja mapepa ose emba. Harare is very dangerous. Kunyange zvikanzi ndazoda kutenga imba, handingambotenge imba muHarare. Chitsotsi chandakaona chichiitwa ipapo, ini ndiri kuno kumhiri hangu kwemakungwa, ndaingotumidzira mari, but pakaitwa chitsotsi chimwe chakandikatyamadza. Saka lawyer iri rakabva razondiudza kuti rainge ritori nabhaya, zvinhu zvinokwanisa kutongochinjwa kucity council, zvekuti by the time paunozoenda ikoko unozotoona kutoti imba yako inenge isisiri muzita rako. Corruption iri munyika mukomaka. Hey, corruption yacho yakanyanyisa. Ipapo hangu ndakangotiwo let me just do this corruption in order to punish
my stepmother. Kutaura kudai vanogara havo nedzimwe hama dzavo, but we try by all means kuvatumidzira mari, but vakatishungurudza mani stepmother ava. Mukukura kwedu takakura tiri vana vekuti tainge tisina kana confidence zvachose nekuda kwezvavainge vachitiita, and after our father passed away things even got worse, but Mwari ndewe munhu wose uye zvekare Mwari havadhakwi, because vakazotanga kurwara nedementia, and then I took advantage of that. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi muHarare mune imwe corruption yekuti imba yako inokwanisa kutochinjwa matitle deeds usina kana chaunenge uchimboziva. Hanzi ndo zvatakaita ipapo, takatongochinja matitle deeds nerweseri, imba ikatotengesewa. Yo zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Apo pandainge ndichiri mukomana wechidiki, I think kuma 15-16, ndakati nerimwe zuva ndaenda hangu kunofudza mombe. Ndainge ndiri ndega, umwe munin'ina wangu akatoramba kuenda neni, so ndakazoti ndava kuda kuenda kunozvibatsira, ndikabva ndachizonzwa kuti padhuze neapo pandainge ndiri painge pachinhuhwa. Ndokubva ndachizotanga kufamba, ndokubva ndachizoona kuti painge paine chitunha chemunhu, but ainge ari munhukadzi. Ndakabva ndatiza, handina kuda kuti ndinge ndichinyatsokutarisa kuti ainge ari munhu wekuziva here kana kuti kwete, asi ndakaona kuti ainge akafukurwa drezi rake, zvekare neT-shirt yainge yakafukurwa, akachekwa mazamu nesikarudzi yake. Ndakangobvapo ndichitiza, ndakati ndichaudza vanhu vakuru, but mukoma ipapo akabva pachizoitika era yekuti dzimwe mombe handina kudziona dzichienda dzikanopinda mumagadheni evanhu, saka ndakabva ndatodyisa magadheni evanhu ndikazotorohwa nababa. Saka nguva yekuti ndinge ndichizovaudza kuti ndo zvakaitika handina kukwanisa kuiwana. Ndaingoti zvimwe kuda pane umwe munhu uyo achazomuona mukadzi iyeye, because pacho paainge ari painge pasimbori panzvimbo painge pakavanzika, but hakuna kana akamboona mutumbi wake, ende hakuna kana akambomutsvaka muvillage kana kuuya achimutsvaka muvillage. Ndakazoti ndatizirwa zuva iro mukadzi wangu paakasvika pamba, takazoti takarara. Apo pandainge ndiri pamusoro pake, chiso chake chakachinja chikaita sechiso chemukadzi uyo wandakaona akafira musango. Ndoke kutanga pandakamuona, zvikabva zvazomboti zii. Then ndakazoti ndauya kunoku kuSouth Africa, ndakatomuona live and direct. Ainge akangomira achidyiwa nemakonye. Ipapo ndainge ndabuda ndichida kuenda kunotenga drink, ndikabva ndaona umwe mukadzi ainge akamira padhuze nepaspaza shop. Ndakati ndichidarika neapo paainge akamira, akabva anditi, nhai mwanangu, ko inguvai? Ndakavhunduka ndikabva ndati ndasiya foni yangu. Akabva ati nguva yakwana, ndokubva aseka zvake. Ndakati ndichinyatsokumutarisisa ndikaona kuti ainge ari iye mukadzi uyo wandakaona akafira musango achitodyiwa nemakonye. Achidyiwa nemakonye kudaro ainge achitomadyawo makonye acho. Ipapo paainge akamira pakaputika moto kuita sekunge mafireworks. Ndo zvandakaona mukoma, kana vamwe vanhu vakatobuda panze, vamwe vakangoti itambo dzemagetsi dzatachana. Saka ndo zvakaitikawo izvi mukoma. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kuti ndoitawo sei. Ndoita zvandakaudzwa namadzibaba here kuti ndinge ndichiita. Pane vamwe madzibaba avo vandakataura navo. Madzibaba ivavo vakabva vati kwandiri ndinofanira kuti ndinge ndichishandisa munamato wekumudaidza mukadzi uyu kuti ndipote ndichimurota, ange achizondiudza kuti hama dzake dziripi uye zvekare iyewo ndingamubatsira sei kuti ange achikwanisa
kuzotaura nehama dzake so that vange vachiziva kuti ndo zvakaitika kwaari. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndizivhiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa.